Right, muzukuru wangu Mathias Mhere ane zvimwe zvaari kukurongera izvo. Ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai vazukuru imi monyora comment section kuti munofungei nezvamuri kurongerwa naMathias Mhere. Asi ndisati ndakuzivisai, chimboteerai mashoko anotevera. Famba here vazukuru vasekuru Saint kwese kwamuri kumativi mana enyika. Aiwa, panapa ndepekufara vazukuru. Panapa nyangongo uchirwadziwa ukangouya panapa I try by all means to make sure kuti unobva panapa wabho handiti. So ndichita zvekudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, vana vehanzvadzi dzangu handiti. Ndichitoti usati wasubscribe, please subscribe, turn on your notification bell kuti pega patinouploada my videos you will be notified. So Mathias Mhere akabva atanga nekuannounce iye kuti zvoni mashoko ndoari apa rigaringa munogona kuverenga matina kutambisa maschool fees. So NaMwendaz ndofunga movaziva Mwendamberi, NaMwendaz VeDrip, mukuru vari kunetsa zvisingaite mastreets esocial media avarapo. Hanzi vajoinawo nyaya dzegospel, so zvavajoina nyaya dzegospel Mathias ari kufunga kuita navo video handiti. Aiwa, chinova chinhu chakanaka nekuti Mwendamberi vari kusapota vechidiki zvakanyanya, uyezve vechidikiwo vari kusapota Mwendamberi. Mukuru vanetsa mastreets esocial media. Kana wanga usingazive NaMwendaz VeDrip achitotanga kutowazivepo panapa. Also he announced kuti pane chikolabo chinogona kungobuda chake naBaba Charamba. Aiwa, our own legend Baba Charamba. Aiwa, zvinoreva kuti Mathias Mhere muzukuru wangu, mwana wanzvadzi yangu, ari kuita a good move handiti. So what do you think nezvimakolabo zviri kurongwa naMathias Mhere? Ngatinyorei comment section kuti munofungei. So from uncle side, the only Zimbabwean uncle, anhasi ndine kaswegi kandongori nako. Ndongori nekaswegi. So from uncle saying the only Zimbabwean uncle, but it's not much love.